vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai so: baba vangu vakadoneterwa imba nemurungu wavo. Murungu uyu ainge asiri munhu varungu vaya veganda jena, asi ainge atori munhu mutema. Ndiye akadonetera imba iyo inogarwa nevabereki vangu pari zvino. Inini zvangu ndiri kuraramawo ndiri kunyika yevatorwa, asi pose patinodzokera kuZimbabwe ndinotoenda ikoko kune imba iyoyo yakasirwa baba vangu nabosi wavo. Zvakaitika mukoma kuti baba vangu vange vachizosirwa imba iyi. The rest of the history, sisi vangu ndivo vanonyatsokuziva everything in detail. Saka ndichange ndichizongokuudzaiwo izvozvo zvacho zvavakatiudza sisi last time pandakataura navo. Ivo vakati hanzi baba vangu vakati vatanga kushandira murungu wavo uyu, then vakabva vazotanga kutreatwa very rough. Baba vangu vainge vapiwa riri peace job rekuti vange vachita grass cutting around the house nekunze kweyard the first wife wemurungu wavo paainge asati ashaika. Hanzi kamukadzi ikako kainge kaine humwe hutsinye hwainge husingaiti. Baba hanzi vaigara vachingoti kana vakatanga kutaura nyaya iyoyo hanzi vaibva varidza tsamwa. Saka kamukadzi aka, according kunyaya yandakaudzwa nasisi, hanzi kakati kuna baba vangu musi wavatanga kushanda, kakabva kati ndakugadzirirai chikafu chenyu chekuti munge muchidya chebreakfast. Asi baba hanzi vakabva vazosiya pemba ravo pasi ndokubva vaenda vakabva vanogara pastubhu paveranda vakamirira chikafu. Asi hanzi baba vakagarapo kuda kwe1 hour. Pavakazoona kuti chikafu chainge chisiri kuuya, baba ndipo pavakabva vazosimuka ndokubva vazoenderera mberi nechikafu. Hanzi mukadzi uya akazoti baba vava busy pavainge vari panze vachikata huswa. Kamukadzi kaya hanzi ndipo pakakabva kazongosiya chikafu chiya ndokubva chazodyiwa nembwa. Baba pavakazodzokera muyadi pavainge vanzwa kuti zvino ndava kuziya nenzara, baba ndipo pavakabva vazofind out kuti imbwa dzainge dzadya chikafu dzagubhura matii zvose izvo zvainge zvangosiya zvagadzikwa nekamukadzi kaika keutsinye. Baba ndipo pavakabva vazonoka nekuti ivo vaiti hanzi vainge vanyanyisa kunzwa nzara, ndokubva vamunokera mukadzi uya vakabva vamuratidza kuti ainge angogadzika chikafu pasi chikabva chazodyiwa nembwa. Hanzi kamukadzi kaya kakabva kapopota kakabva kati handiti ndakuudzai kuti chiuyai mudye here, chikafu chenyu chaita. Saka pandazobuda nechikafu ndazongoona pasina munhu. Zvadaro hanzi kakabva kati kuna baba, chiregedzai ndinge ndichikutarisirai kuti hamuna here chimwe chikafu. Baba vakabva vazogara paya ndokubva kazobuda netii nedzimwe ndiro idzo dzainge dzakakwidibirwa. Saka baba vakatofungidzira kuti zvimwe kuda mainge muine chikafu chisvinu, asi baba vakazoti vachinovhura ndiro dziya dzainge dzauya nekamukadzi kaya kakadzikwidibira ndokubva vazoona kuti mainge muine tukumbambaira tukuviri, hanzi twainge twakangoita tukumidzi. Mukadzi uya hanzi akabva azongodzokera zvake mumba, akabva azongoramba zvake achingotamba masongs endombolo. Baba nekuda kwekuti vainge vachinzwa nzara vakabva vazongodya tukumudzi tukuya vakabva vazoenderera mberi zvavo nebasa ravo. Then murume uya wekuvapa peace job akazoti adzoka kubva kubasa ndokubva asvika akabva aona kuti ivo baba basa ravainge vabata rainge riri basa hombe chairo. Murungu uya akabva azoti kuna baba ainge achida kuti baba vangu vange vachizoshanda as a permanent, asi mukadzi uya hanzi ainge asina kufara nazvo nekuti ainge aine muzukuru wake uyo waainge achida kuti ange achizoshanda pambapo ipapo. Saka baba vakabva vazokumbira murungu uya vakabva vati ndikuda kuti ndinge ndichienda kunotora hembe dzangu kumusha. Ndokubva vazouya kumusha. Saka pavakauya kumusha hanzi vakabva vazotaura nagogo
gogo ava vedu ava amai vababa vangu munhu wekuti aibata gogo vangu ava kunyange pavakavikwa vaine imwe hari iyi amene kuti yainge iine chii mukati, asi chatakangoona ndechekuti hari iyi yakazoburitswa mushure mekunge iro coffin ravo raramba kudzika. ameno zvakangoitika mukoma, vakomana vaya vainge vachizama kudzikisa coffin iro rainge rakatakura mutumbi wagogo. coffin iroro rakangorambira pamuromo gomba iro rainge racherwa seguva ragogo, rakangoramba riri mudenga, guva iro coffin ragogo richiramba kudzika pasi. vanhu vakatombozama mukoma kuti vange vachibatsirana, vamwe vakatopinda mugomba muya, asi box iri rakatadza kudzika muguva imomo kuzosvika pachizotorwa hari iyi yainge ichigara bedroom magogo, asi hari iyi yainge iine mahuswa ainge achiri akatoita green manyoro ainge akavhara pamuromo wehari. saka hari iyi yakabva yazogadzikwa pamusoro pebox iro rainge rakatakura mutumbi wagogo, then box riya rakabva razodzikiswa rikadzika pasina kana problem. rakatoita zvekutomhanya richitoita sekunge richadonhera mugomba, but mainge muine vamwewo vazvikuru avo vainge varimo, vainge vapinda mugomba imomo kuti vange vachirigamuchira sezvo rainge ranyanyisa kunetsa coffin iri richitadza kupinda mugomba. That is another story mukoma, nyaya hombe chaiyo. asi nyaya yandiinayo inyaya yababa vangu yakazoita kuti baba vangu vange vachizodoneterwa imba nemurungu wavo. saka zvichitaurwa ivo sisi vanoti hanzi baba vakabva vazopiwa umwe mushonga wacho hanzi vakanzi vaifanira kuti vange vachizouyisa pasi perurimi. hanzi baba vakabva vazoudzwa ivo vakanzi nagogo havaifanira kuti vange vachizotaura nemunhu kubva vachipinda mubhazi, havaifanira kuti vange vachizodya kana chii kuzosvika vachizosvika ikoko kwavainge vachishanda. so baba vakapiwa mushonga iwoyo, vakabva vazopiwa umwe mushonga uyo wavakanzi vaifanira kuzoita 7 days vachigeza nawo mushonga iwoyo. then ivo gogo vakazoti vainge vachazotevera, nekuti baba hanzi ndipo pavainge varonga naamai vangu kuti ivo amai vaifanira kuti vange vachizouyawo kuzogara muguta imomo umo vainge vava kushanda. Please musadoma zita reguta iroro nekuti ndiko kuchiri kutogara baba vangu. ende issue iyi yakazotombonetsa issue iyoyo yekuti kosei baba vangu vakazodoneterwa imba iyoyo. hama dzemufi dzakatombopopota mushure mekunge pamapepa pabuda zvichinzi baba vangu ndivo vainge vakanyorwa pawiu yacho iyoyo. zvadaro mukoma, baba vakati vapiwa mishonga iya ndokubva vazodzokera zvavo kubasa. vakazoti vadzokera kuya kubasa, then gogo vakabva vazotevera. vakatevera vaine zvinhu, hanzi zvinhu zvavainge vakatakura. ivo sisi vachitaura vanoti gogo vakati paya bhazi parainge rava kusvika, bhazi iro raifanira kuti ringe richizovatakura because hanzi vakaenda kunorigarira bhazi iri kuma 3 am. hanzi gogo ndipo pavakabva vazotora, munoona matauro aya ekuberekesa vana, hanzi gogo ndipo pavakabva vazoita sekunge vainge vachibereka mwana. ende ivo sisi vanoti vakati vachitarisa kumusana kwagogo vakabva vaona sekunge kwainge kutori nekamwana kacheche ako kavainge vakabereka. asi hanzi nasisi bhazi rakazoti richisvika, sisi vakazoti vachitarisa kumusana kwagogo vakabva vaona kuti tauro riya ravainge vashandisa, tauro iroro rainge ranyangarika. tauro iri mukoma rakazotomboita pamuromo because tauro iroro rainge riri tauro revamwe vatete ava vainge vakauya kumba ndokubva vazorisiya tauro iroro. saka pavakazodzoka vachiritsvaka tauro iri richinzi rashaika rakabva ratomboita pamuromo. ende ivo gogo hanzi vakabva varamba vachiti handina kana kumbogara ndaritora tauro iroro. so ndo zvakaonekwa nasisi izvozvo. gogo vakazoti vaenda kuguta kuya uko kwainge kuchishanda baba vangu, then vachizonodzoka kumusha, hanzi mukadzi wabosi ndipo paakabva azotanga kurwara. isusu patakazotakurwa namai apo tainge tichitori vana vadiki zvinhu izvi pazvakaitika, tichizonosvika kuguta ikoko, hanzi mukadzi uyo ainge aine utsinye kamukadzi kaya, hanzi kakangobuda rimwe bundi, hanzi kamukadzi aka kakangobuda
bundu pabvi rekuleft. Bundu iroro hanzi rakazongoramba richikura kudzamara bundu riya razotoita zvekuremberera. Then kamukadzi aka hanzi ndipo pakakabva kazonzi hanzi kainge kaine nukusa iyo yainge ichikadya mugumbo imomo, so kakabva kazoshaika kamukadzi ikako. Kamukadzi aka kakati kashaika, boss vaya vakabva vazotanga kudanana nasekretari vavo. Isusu takangokura tichingoziva kuti ndiye ainge ari ndiye ainge ari mukadzi waboss wababa vedu, asi sisi vakabva vazotiudza history yacho yose yakaitika. Zvino ivo boss vedu ava vainge vasina kana kumbogara vakaita mwana, hamenowo kuti vainge vasingazvarisi here kana kuti pane zvainge zvakaitika. Nemudzimai wavo uyo watakangokurawo tichingomuzivawo vainge vasina mwana vose, asi mukadzi uyu akauya ndokubva azotanga kugara pamba ipapo nevana vake. Then vakazoti boss ava vava kurwara, then zvakazoitika ndezvekuti vainge vakatoronga already kuti vachingonofa mhuri yavo inge ichizobuda muZimbabwe. Asi pavainge vasati vatanga kurwara, Gogo vaiwanzokuuya. Gogo vaiti vakauya each and every time vaitouya nenzungu dzedze dzinenge dzakaboiliswa dzobva dzaomeswa. Boss wababa vangu nzungu idzi ainge achidzifarira zvisingaiti. Aingoti kana akangonzwa zvichinzi Gogo vari munzira vari kuuya, aibva atoti tinofanira kuti tinge tichienda kunovatora. Aitoti tinofanira kuti boss wababa vangu ainge achidzifarira nzungu idzodzo, ende Gogo vaiti pose pavainge vachibva kumusha vaitoti vange vachivigira boss wababa vangu something. Then pane chimwe chibage icho chakambouya naGogo. Chibage ichi chainge chichinhuhwa zvisingaiti, chakabva chazopiwa mukadzi waboss wababa vangu chibage ichocho. Kubva ipapo ndingangoti boss vababa vangu nemudzimai wavo vainge vachifarira vabereki vangu zvisingaiti. Then pane pamwe baba pavakabva vazombotorwa nabosi vavo ndokubva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachienda kunogadzirisirwa mapepa avo hanzi enasa. Asi chavainge vasingazivi baba ndechekuti panguva iyoyo pavakaendeswa vachinzi vari kugadzirisirwa mapepa avo ekuti vange vachizokwanisa kuwana mari yepenjeni, vainge vachitoendeswa kumalawyers boss wavo. Then ndokubva vazosainiswa mapepa. Iye boss wacho akangosiya anyora kuti imba yake ainge achida kuti inge ichizosara iri mumaoko emushandi wake vanova vari baba vangu. Nanhasi uno ndiko kugere vabereki vangu. Kunyange ndichibva kuno mukomanashe kana ndichiti ndiri kuenda kumba, tinotoenda kumba ikoko. Imba iyo yakadoneterwa baba vangu. Asi vanhu vazhinji vabereki vangu avakatoti zvinhu izvi hatifanire kuti tinge tichizvitaura. Saka vanhu vazhinji vakangofungidzira kuti baba vangu imba iyi pane plan yavakaitirwa yekuti vanongoramba vachishandapo pamba apa vachipachengeta vachigarapo. Asi vanhu vazhinji havatombozvizivi kuti mapepa emba akazotonogadziriswa. Pari zvino vanhu vari pamatitle deeds ndibaba naamai vangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us talk about this issue in the comment section. Makamboitawo here mushandi wekuti mega makati kamudiro katava kuita either mate wedu uyu kana kuti gardener wedu hatichakanzwisisi. Zvimwe kuda nemiwo makapiwawo nzungu idzodzo dzakaomeswa kana kuti chibage, hanzi chibage ichi chainhuhwa zvisingaiti. Apa madam boss ndofungidzira kutoti vakati vapiwa chibage chiya ndokubva vatoenda vakanorelaxa pasofa zvavo. Masofa aya ekudhara ndinoona vakagarapo pamasofa aya ekudhara vachidya zvavo chibage chavo, kajuice kemazowe kari paside. Apa unenge uchitodyiswa zvako mushonga wekuti unge uchizodonetera mushandi wako imba. Please tell me what you think about this issue in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuzoreurura izvo zvandainge ndakambokumbirwa nemurume wangu, zvandakati ndega izvi handingambozvikwanisi. Mukoma ndaifungidzira kuti murume ari kujoka paakanditi
kana waramba mukadzi wangu kunyangwe marriage yacho ngaiparare. Yes, I know kuti yainge iri marriage yemujoni, but a marriage is a marriage mukoma. Kana vanhu vaviri vatosangana, kana vatogara vose, chipo chekutoti munenge matova murume nemukadzi. Inini nemurume uyu takasanganawo muno mujoni, takati tasangana muno mujoni mukoma ndokubva tazozvarisana mwana wedu. Mwana wedu uyu akazoti ava ne2 years. Murume wangu umwe musi akabva azouya, ainge auya akanditengerawo tunonaka. Ndakabva ndati nhasi kwakanaka, takazoti tafadzana mukoma nashe late zvedu, ndakatoradzikwa pachest ndichipambiwa ndichibhabhadzirwa. Murume wangu ndipo paakabva azoti, mudzimai wangu pane zvandiri kuda kuti unge uchizondiitira. Ndikabva ndati, shewe, anything that you want I can do for you. Ko ndainge ndapiwa ka rudo musi iwoyo, so I was madly in love with my husband. Murume akabva azoti kwandiri, ndatova nenguva ndichienda kune vamwe magogo muarea imomo matainge tichigara. Kune imwe ng'anga iyo yainge ichingonzi magogo. Saka murume wangu akabva azoti ainge akaenda kuna magogo vaya mushure mekunge abata kamba. Murume wangu uyo ex-husband yangu yainge iri contractor, saka kune kumwe kwavainge vakamboenda kunoshandira kumaprize. Saka akati ari kumaprize kuya ndokubva azobata kamba iyi akabva auya nayo mumba. Ndikabva ndati ini zvokubikana nekamba handisati ndakambozviita uye handikwanise kuzviita. Saka murume wangu akabva ati kwandiri, kana usingakwanise kuzviita it is fine, inini chiregedza ndimboenda kunotaura namagogo ndione kuti magogo iyi kamba yangu iyi vanokwanisa kuzoitenga here. Then zvakabva zvazoenda zvikabva zvazonotaurirana kuya. Ndakabva ndazviona murume achidzoka akabata mari. At that time murume wangu akadzoka ainge akabata 900 rands, akati ndiyo mari yandapiwa namagogo. Ende magogo vanditi kana ndikazowana zvakaita like zvimupurwa ndinge ndichizouya nazvo. Saka murume wangu akabva azotaurawo nevamwewo vekumaprazi ikoko ndokubva azovakumbira kuti vange vachizomubatira zvinungu kana kuti mipurwa. Saka murume wangu akatomboita kabasa ikako kekuti aiti kana akabatirwa zvinungu nevanhu vainge vachigarako vachishandako kumaprazi ikoko vobva vazomupa, then iye obva azoenda kunotengesera magogo vaya. Ende pane pamwe paakazotomboda kuuya nechimupurwa akada kuchipinza mumba, ndikamudzingira panze ndikati no, endai munopedzerana. Akabva ati zvino magogo vakanditi kana zuva rikangovira ndisazouya neizvo zvandinenge ndichida kuvatengesera. Chimupurwa ichi mukoma throughout the night ainge akachivharira mubathroom, akatoita zvekutokwejenura door achiitira kuti vamwe vanhu vasazokwanisa kupinda mubathroom omo. Vanhu vakangorara usiku hwese vachingoitira weti panze nekuti iye ainge akavharira chimupurwa chake mutoilet imomo. Zvadaro mukoma on that night yainge isiri nyaya yezvimupurwa, asi pane zvaainge akumbirwa nagogo vaya vakati kana akakwanisa kuzviwana zvinhu izvozvo vaikwanisa kuzomupa mari refu. Iye achinotanga kundikudza hanzi zvinhu izvi zvainge zvichidiwa neumwe businessman ainge aine mari dzake dzinotyisa. Saka akabva anditi kana ukakwanisa kungondiitira zvinhu izvi unobva watoziva kutoti upenyu hwako hunenge hwatoendeka, and there won't be any need yekuti tinge tichitanga kufunganya nekuti tiri kufanira kuti tinge tichivakisa chi2-roomed house chekuti kunyangwe vana vedu kana vazokura havazombodi kana kuzombogaramo muchi2-roomed house imomo. Akabva ati tinobva tatotenga imba yedu mudhorobha chaimo. Mukoma ndakaita sekunge ndainge ndanzwisisa because ndainge ndisati ndanyatsokunzwisisa kuti zvacho zvaainge akanzi aifanira kuti ange achizotsvakira magogo ava zvainge zvimbori zvii. Chokwadi chakaramba kubuda kudzamara azonditi mukadzi wangu usatsamwa. Kamurume wangu chaainge achida kuti ndinge ndichizomuunzira akanditi hanzi magogo vaya vainge vakati vainge vachida vhudzi revarungu nekuti varungu nguva zhinji vanowanzokudona vhudzi ravo. Saka iye ainge akati ndizvo zvaainge achida izvozvo, zvekare nemapampers aya anenge amesewa up. Saka panesari apa the majority yacho yainge iri vana varungu, saka ndo zvaainge achida izvozvo mukoma. Even though ainge akandivimbisa mari hombe, but ndega ndakanzwa mind yangu nemoyo
wangu zvichiramba. Ndikati izvi handikwanisi kuzviita. Ndakati ndamuudza kuti izvozvo baba vamwana handizvikwanisi. Akabva andirasira kure zvezvo zvekuti ainge atotsamwa ndokubva apopota akapopota akabva ati this is our only opportunity yekuti tinge tichiita rich. Uri kuda kuti tirambe tichingotambura. But ndakazama kumuonesa ndikati asi kune dzimwe nzira dzekuti kana tikasavha mari yedu at least in time tinokwanisa kuzoita right. What if in the process kana pakazofa munhu zvinoreva kuti mweya wemunhu iyeye unenge wava kuzotitevera for the rest of our lives. Inini zvinhu izvi zvamuri kundikudza handikwanisi kuzviita. Madii matsvaka umwe munhu wekuti anokwanisa kukuitirai izvozvo nekuti vanhu vanoshanda kumanesari vakawanda. Iye akabva ati kana wandipa permission yekuti ndinge ndichitsvaka umwe munhu saka paribo. Akabva atoti marriage yedu cannot continue. Just like that mukoma marriage yakabva yatoparara. Ndakamboti zvimwe kuda munhu ainge achitamba but munhu aingoti kana akapinda mumba obva angomudhura obva atotora mvura yake obva ageza. Kunyange ndamuisira mvura yekugeza iye aisarudza kuti ange achigeza nemvura inotonhora. Kubika ndaiti kana ndikabika iye aibva akutura chikafu chiya obva azosuka mapoto obva atanga kubika patsva. Ndega ndakaona kuti upenyu uhu hwandainge ndava kurarama hwainge husiri upenyu hwainge huchifadza. Ndokubva ndatoona kuti panapa ndainge ndava kusadiwa. Ndakangotorana nemwana wangu ndikabva ndazongotanga kugara somewhere else. At that time ndainge ndichiri kushanda panesari paya but akauya mukoma akandimesera things up. Apa yainge iri nguva iyeya yepick up hour yekuti vabereki vainge vachiuya kuzotora vana vavo. Saka zvakabva zvazokonzeresa kuti Murungu ange achizondimisa basa. But ndakabva ndati Mwari havo ndivo vanoziva. Pari zvino ndiri kushanda zvangu, ndiri kushanda as a stay in but zvakaoma zvakadaro but ndinoziva kuti mumwoyo mangu handina regret. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Just imagine kuti murume wako your partner obva angouya obva akuudza kuti ndiya ndinokumbirawo kuti kubasa kwako upote uchizondinhongerawo bvudzi revarungu vako zvekare nemapampers maused pampers aya anenge amesewa apo nevana. Muriko here uko vakambotorawo bvudzi revarungu vavo especially vanhukadzi avo vanoshanda mumakitchen. Makambozviitawo here zvekuti makatorawo bvudzi revarungu venyu uye kana makaritora makazorishandisa kuita sei? Kana makaritora rinoshanda here kana kuti harishande? Come with your messages to my inbox then I will share on our platform.